VaMnangagwa ndiye munhu asina kana paakambogona from the day one. Achiwenga ndo futi mwedzi wakapera pera uno uyu vachitaura nezvecorruption. Ndo vakaita kuti vanhu vatange kunyora nekusheedzera zvavari kutaura nhasi izwi rekuti chigananda. Ivo veZanu PF vakatitarisa vanoti honai mapenzi. Kulliant TV. Atibatike zvechopu chopu. Ah, ndeipiko Kulliant zviri sei? Eh, dambudziko riri kuitika muvana veZimbabwe nderekuuya nemazita emaleaders kufanotaura kuti kana tikanhonga mari tikatenga hafu yechingwa inini changu ndechekumagaro ndo nyaya iri kuitwa nevanhu panapa handiti uri kupanzwa eya ndizvo zviri kutaurwa nevanhu vanhu they are already coming with manames emaleaders mumwe akati kana tichinge tazoita marching tinoda kuti achamisa vaende pamberi mumwe akati aiwa tinoda kuti achiwenga vaende pamberi takutotanga kutogowana chingwa chatisati tatenga ende tisati tanhonga mari yacho nekuti tine hope yekuti tichanhonga mari uri kupanzwa kulient ini handingotaure taure ka ukandiona ndakutaura pane zvandinenge ndatoona eh, izvozvo kana iri nhamo yanyanya kutisvuura isusu sevana vezimbabwe ngatisasvuurwe nenhamo zvekusvikira pakupedzisira takurasika njere takutotanga kutogowana zvidanho nezvigaro hatisati tatombova ready kuti tigone kumacha arrangement yeprotest ichiri in progress asi vanhu vatotanga kutopanana zvigaro vamwe vari kubuda vachipopota vachituka unowanzwa vachituka achivenga maakutotanga kutotuka achivenga kudhara muri kuvatuka panyaya dzipi achivenga vachivenga ava dai vanga vakasiiwa vachipiwa mukana wavo savice president wekuti pavanenge vaona kuti apanoda kugadziriswa vanonzi aiwa gadzirisai iri zimusoro bhangu iri risingakambire kambire zvimwe zvinhu zvese kungoti zvese ndini ndinobvumidza zvese ndini ndinorambidza izvozvi ndichitaura kudai so otherwise vana vezimbabwe tingadai tiri pachidanho chakanaka ndichiri kurangarira mazuva e, mazuva enhingirikiri akambonetsa vaya vainzi mashurugu vaya vaya hatina kumbobvira takambonzwa kuti musoro bhangu akambotaura nemashurugu iwayo kana kutaura pamusoro pemashurugu iwayo vakapedzisira vapinda mukati menyika dzese mutwumamainzi twumwe twumwe twusingazikanwe vaiita basa rekundodimbura vanhu musoro vachitorera zvavanenge vachera ikoko zvichingonzi kune mashurugu mashurugu akasvika nekwamutare mashurugu akasvika kunana mandaroni kwese kunana dande uko pese paingonzi paputika zvichera vaisvika mashurugu asi i still remember one of the days ndichinzwa vachiwenga vachitaura nemuromo wavo vakati ndikanzwa inini kuti vanhu vanonzi mashurugwi ava vari kuramba vachienderera kumberi zvinenge zvaakutondipa picture yekuti hatina masoja hatina mapurisa hatina mutemo munyika munomu saka ndinoda kuti ndinzwe kuti kubva nhasi zita rekunzi mashurugwi hakuchisina hazvina kutora nguva zvinhu zvakatanga kuchinja chinja zvekupondwa kwevanhu mumakorokoza zvakabva zvapera hazvina kuzokurumbira pachibva patozotorwa matanho ekugadziriswa kuti icho chikorokoza chacho chisangoitwe nenzira dzachakanga chakungoitwa zvekuti paizongonhongwa vanhu vaora zvisingazikanwe kunzi pakona panga pachicherwa zvinhu apanga pachicherwa zvinhu Handisi kuti zvakabva zvapera, zvichiri kuitwa nekuti vanhu vari kutambudzika. Asi nyaya yemashurugwi shurugwi yakabva yatombodimbuka nekuda kwavaChiwenga vataura. Musanyanye kuwatuka, musanyanye kuwatuka vanhu ava. Remember that Chiwenga wacho wamunoti Chiwenga, Chiwenga, Chiwenga. Ndibaba vedu munhu iyeyo. Takatozvarwa naachivenga iwawo. VaMnangagwa tiri kuvapandukira asi ndimudhara wedu. Asi mabatiro avakatiita ndibaba vakapandukira vana. Zvakafanana nababa vakaromba chikwambo pamusha vanotobatwa vakarohwa nevana. Ndozvakangofanana nezviri kuitika panachi pana aMnangagwa. Asi pagona munhu ngapataurwe. AMnangagwa ndiye munhu asina kana paakambogona from the day one. Achiwenga ndo futi mwedzi wakapera pera uno uyu vachitaura nezvecorruption. Ndo vakaita kuti vanhu vatange kunyora nekusheedzera zvavari kutaura nhasi izwi rekuti chigananda nekuziva zvarinoreva neparakatangira ndo vakaritaura kuti zita rekuti chigananda kana kuti izwi rekuti chigananda tisu tairitumidza vanhu vane udyire munguva yehondo. Vakanga vachitaura iri nhau yekurwa necorruption iyoyo vachiadressa. Saka mukatarisa kazhinji zhinji vana veZimbabwe achiwenga pavanoadressa speech yavo sometimes havasiyirire corruption sezvinoita vaMnangagwa. Izvozvi izvi kunotori nevamwe vari kutonyora wani tiri kuzviverenga zvichibudapo vachitaura kuti hanzi vachiwenga vari kunzi chimbomirei kutaura nezvecorruption just because vanhu vari kuti mukangoti imimi corruption vari kubva vatoti imimi achiwenga imimi muri kutoreva president nekuti vanhu vari kuti president ndiani corruption leader wecorruption muZimbabwe. Hanti muri kupona ndeachiwenga ivavo havatoidewo corruption kunyange zvazvo vari muZanu PF and kunyange vari muwar veteran havatoidewo corruption. Zviri kungoitikawo munyika nekuti zvine kwazvakatangira uye zvaane nguva zvirimo munyika. Saka kurwisa corruption kunotora nguva varume. Handiti unopaona client. Handisi kurwira vachiwenga, ndiri kurwira chokwadi kuti chigone kutauriranwa, nekuti tikaita basa rekurwira nyika tichitaura tisingataure chokwadi, tichingopomerana nekunongedzana, tichasara pachisina kana munhu wani watinotiwo uyu apa paanopagona. Saka handisi kurwira vachiwenga, ndiri kungomira nechokwadi. Handina basa nekujaja kuti vanhu vachajaja sei. Vamwe vari kuuya vachitaura pamusoro paChamisa, vachituka kuti ndiye akatiparira Chamisa. Hey, Chamisa uyu ndiye akatanga Triple C achipedza ndokubva aidhampa. He, kudhampa kwakaita Triple C ndokwakaita kuti zvinhu zvese zvidhakwe. VaChamisa maida kuti vamirire nyaya senge zvavangu zviriko here nhaimi vana veZimbabwe? Dai maiziva nhamo yakatambwa naChamisa atarisana nechipfukuto chakanga chichipfukuta bato rake raakavaka neziya nemisodzi, achimbobatwa achimboabductwa achirohwa. Chamisa uya uya nhasi unoyu vamwe vakamumukira vakati hanzi mutengesi, akatishandisa akativakisa bato akaritiza. VaChamisa havana kana kutombotiza bato reTriple C, vakaramba kumanikidzwa kufamba naSengezo Shavangu. Ndo zvakaitwa navaChamisa. Toda kuti titaurane chokwadi vana veZimbabwe, handiti? Ndinozviziva kuti vamwe vari kuti vaChamisa kana tichinge taita protest ngavaende pamberi, zvakanaka izvozvo. Ndinozviziva zvakare kuti vamwe vari kuti he vachiwenga ngavaende pamberi, handizvirambe, handiti ka? Asi nguva yatiri ino iyi haisi yekufesa izvozvo. Vanoteera vaChamisa vanoramba vachiteera vaChamisa, vanoteera vachiwenga vacharamba vachiteera vachiwenga. I'm sure vaGeza muridzi wenyaya akagara akabuda pachena kudhara akati aiwa, vanhu vachatombotanga vagadzira utongi hwekubatsirana kuvaka nyika pasati paane pati inenge ichinzi ndo iri kutungamira. Pachatongotorwa vatungamiriri vese. Vonzi chimbotungamirira ivo ndo vachagowana. Saka kana Chamisa akati anogona kushandidzana naaChiwenga, aChiwenga vakati vanoshandidzana naChamisa, vakapanana zvidanho zvavanenge vapanana, tichavateera nekuti Chamisa tinomuda, ndiye watakavhotera. AChiwenga hativarambe nekuti havana mhuri iri kushungurudza nyika. Havana musi wavakambotaura zvinhu zvekupikisana nevanhu munyika. Havana kumbobvira vakambopromisa kuti tinosvasvanga vanhu, tinouraya vanhu kana munhu mukaramba kuteera ZANU PF. Havana kumbodaro. Teerai pese pakataura vaChiwenga, havana kumbobvira vakataura mazwi chimiro chatiri kuwapfekedza nhasi, asi nekuti takangovati muZANU PF panoplanwa zvese vanenge varipo, ndo pavari kufira ipapo pamwe chete nemamwe mawar veterans. Saka vaChiwenga vari kuroverwa nyaya yekuti muwar veteran uye muZANU PF, asi pamhosva chaidzo chaidzo dziri kunzi dzakaparwa, chero vaine dzavo vari kudzitaura ndo vanodziziva. Ini handisi kuramba kuti vane mhosva, nekuti muZANU PF mune zvakaitwa nezvakaitika. Vamwe vaitobatiswa tsvina nanhasi, vamwe vanhu vari kutongobatiswa tsvina nekuda kwekuti ndo madhizainirwo akaitwa party. Saka pari zvino tinoda kuti titange tabuda muIjipita. Vana veZimbabwe, vana vababa vangu, ngatimbobudai muIjipita, tozogara matare edu kumberi tichionesana tabva taa murusununguko. Ndo zvinhu zvandiri kungokumbira zvangu, Kulient, kuti vana veZimbabwe vaende kunonzwa, nekuti hatisati tanyatsokurongeka. Vamwe vakati he haibudirire, vamwe vakati chichi hazvibude, zvinhu zvakadaro. Vana veZimbabwe, tinongoramba tichisekwa munyika dzese dzatinoenda. Saka katimbomirai kugowana chingwa chatisati tatenga, tisati tanhonga mari yacho, nekuti tiri kutarisira kuti hama tiri kufamba munomu togona kunhonga mari. Saka isusu tikanhonga mari, ndiani achatora chingwa chekumashure? Mumwe wototi ndini, mumwe ndini, takutotanga kutorwisa. Ivo veZANU PF vakatitarisa vanoti, "Honai mapenzi." Musadaro, vana veZimbabwe.